Ofu baba ngava itirwe zvakanaka nemi provider sezvo muri mi Jehovah Jireh, the Lord who provides. Father God, we pray so that you provide upon their lives, oh God, in the name of Jesus. Father, we have prayed. Amen. Zimbabwe makachenera uchirongwa huti pasina nyuchi neni wenyu mafaro pa visionsfm.com. Chirongwa chendino kunzirai vaimbe ku Zimbabwe tichitaura nezve upenyu hwavo, matangira vakaita music. Nasi ndina mukoma Joel Maphosa vari besi pa South Africa sichizarwa chemu Zimbabwe. Mukoma nomufombi mfombi vakadzidza kwai hobo kwaifuka ikokoko. Aya vari ganditende mari nemukana watanga chinawo mazita henyu. Ndinokutendai murambe makatsigira chirongwa nepenyuro ndenyu. Zivisai vamwe nezvenhepenyuro. Let's support our Zimatizi. Mutsvaga maoriginal copies emhanzi dzamukoma mukoma Joel Maphosa. Musazo manya kune dzemurodi dziri pirated nekuti dzinouraya muimbi, dzinouraya chikwata pamberi nemimuri yeZimbabwe. Ndokutendai zvenyu, ndinokutendai mese. Thank you very much for tuning in. Mukoma Joel Maphosa, thank you so much mwana wamai. Thank you very much for South Africa papa. Ndinodaira kuti maitiro zvakanaka zvenyu mufunge muri yeZimbabwe kwezvikwezvi kwamuri. Mafaro zita rebaza sunga vane sunga dhazeni huchi pasina nyuchi. Izva kuitika pana famburi yeZimbabwe ndezvekuti rega ndimbokokotedza. Ndine mbiri dzimwe dzisina kwanza kupinda pana andiri kurova hurukuro namukoma Joel Maphosa. Tipatazopinda mune zvimwe ndinodaiwa kuti maitirwa zvakanaka VFM, VFM Live. Chisola chisola South East of England ina mafaro sunga vane sunga dhazeni makadigo. My name that is second Raman Mukwechaunoda. Again, today come on the Sarona Mate. Come on a Joel Maphosa. But who are what's on those that is quarter? And as a Zamazama, neither Zamazama, but who are what's on? Regera one is Zakwe, we all know that was it as ego. Vano Zimbabwe, Manze Zimbabwe, Kumuria Zimbabwe, Nekutimuri Mazimba. Hey, come on, this is Sarah on a mat. Oh, it's a little
chokwadi kuti ndava kuenda ndikasaenda mweya mnyarat aungauye mamu aungauye mamu nengetera ini ndoenda kuna mwari baba ini ndoenda kuna mwari baba Jene aiju mazimba oze Muno iziva nyai Mano kumana wa mwari wa kunoroverwa Wakati muno zosara majina mata Roya tunu kuruzi kwa panapana mkuma Joma poza ne batu wa woso Kuriseva na Zimbabwe Kutipasa na nyoje na Mavaro Broadcasting from DZ Studios Live on air VFM Live www.vfmlive.co.uk Kana pa visual Visions FM www.visionsfm.com Kufara zedi na wano Zimbabwe Mbanzi wana Zimbabwe Dochi kumana chana andi na jonasi Live from South Africa Ndopano wabata wari mkuma joro mapoza Ndoenda Nango teka nchikweta round of nchirova Zendisina kwanza kupinza pandanga ndukutawara nalo Tangu kachawa kekupetzera kupakuna mkuma Joel Maphosa kanons Oli Kalimela Tiriwa nengoma
Boko Majoro Maphosa vanobatika pa Facebook, WhatsApp zese. Ndizawo ane 3 albums sekutaura kwavaita Amen Volume 1, 2, 3. Vari muprocess kugadzirira Volume 4 ndoyavari kutigadzirira kana yangobuda muchainzwa. Katisimudza vaimbi veZimbabwe mufunge zenyu, matambudziko ariko zvakawanda zvavanosangana nazvo zvakasiyana siyana. Ndinodaira zvangu kuti maitirwa zvakanaka mufunge zvenyu. Zvakuitika panapa manje kamuri yeZimbabwe ndakumbokunyepudzai kuti nyepu nyepu. Next chirongwa ndiri kupinda pazishavane. Pazishavane pane komana anofamba nezita rekuti Zebedi Gura Jena, anofamba nechikwata chinonzi Ngondoma Express. Wakabura albamu rinonzi Mavaro Chete. Zvinobva zvaita kunge pamwe ndiri kutsvaga vanongoimba zvemafaro faro, nekuti inini ndinonzi Mafaro ende chirongwa chinonzi Mafaro Huchi Pasina Nyuchi. Mafaro Chete Promotions, TZ Studios, South East of England, pa VFM Live. Takarega ino makunye budzeo zangu kambo kemuchinda ndenge ndinaye next show next week. Regatone kuti zvinomira sei, regatone zvinomira sei. Kambo kanonzi usaudzirwe kurarama. Usamumbirira kuti mwe munhu akupe mainstructions neupenyu hwako. Sota zvinhu zvako wega, sota wega. Kubva pa Mafaro Chete, Zebedi Gura Jena, Ngondoma Express.